Good afternoon, Zimbabwe. Maswera sei mhuri yeZimbabwe lingabe lichona njani imhuri yeZimbabwe. The revolution has taken a new great direction where more players are coming on board towards a people's agenda. People are now speaking in one voice. Taakuona vanhu vari kubva kwakasiyana siyana vari kuti nesu tiripo pakufamba nevanhu. Saka isu takamirira organization yakati tinoti pamberi nerevolution. Vamwe votiwo isu takamirira organization yakati vachitiwo pamberi nerevolution. Isuwo pano tobva tati tinozvifarira izvozvo, ndo zvinoita kuti zvinhu zviende kumberi. Last week we saw the likes of Honorable Biti, Honorable Timba, Comrade Ngomo wekuZAPU kuBulawayo, Dr. Mandaza weSAPS Trust, coming together to give their support to the people's agenda, wachitaura zviri pajekerere kuti we cannot fold our hands whilst the regime is abusing the people. Amendment of the constitution for the continuation of poverty is serious abuse of human rights. Saka vese ivavo takavaona tikavafarira. Then yesterday we met with the Secretary General of ZAPU, spokesperson of Mtwakazi MK Party, then Sister Ngulube from Freedom Party, Comrade Ngulube again, Comrade Mabena, and others, tichisimbisana mushandira pamwe to protect the interest of our country. Chakandifadza ndechekuti political parties have found their space in this revolution. Kana zvadai tonzwa kufara nekuti tawe kufamba the correct vehicle of change. Sama comrades ekuma political parties vana ZAPU, Freedom Party, Mtwakazi, nemamwe ari kufamba nerevolution, tiri kunzwa kudzirwa nekuti matiisa in the correct vehicles of change. Isu pano we were just activists tichingoparidza vhangeri rerevolution kuti imi wemapolitical party ndimi muri well organized, muri kuona here urongwa huri kurongwa the enemy of the people. Saka takafara kunzwa confirmation yekuti you are quite aware, you are not sleeping, you are very active in the defense of the interests of Zimbabwe. 2 days back takaona Comrade Chamisa, he wrote a strong message to SADC and AU in support of the people's agenda. Akawabudira pachena kuti zvese zvamuri kuita zvine kutsigira madictators muAfrica pasi nazvo. Saka tinotenda Comrade Chamisa netsamba yamakanyora kana kuti gwaro ramakanyora. Isiso hatina kudzidza pfungwa dzakanaka chete, takadzidzawo nechirungu because it was well documented in English. This is what Commander Geza call progressive forces. Ndo progressive forces acho tinokutendai. Panozongoitawo vamwe but I will no longer have much interest of them. Vanenge vachitraya kufighta the people's agenda vakangoitawo sana mamwewo a few bloggers amene vanonzisani vaya, but inguwa she will join the people's agenda nekukurumidza. Isu pano tinoti progressive forces iwayo ndicho chinhu chewanhu. Todazve kutenda prominent journalists like Hopo Chingono, takambonyora kutwitter tichimutenda zvakare, civil society leaders vakaita sana Dr. Ibu Mandaza, SABC News and ZAP media team for supporting yesterday's press conference. Vanga vakarongeka vakomana, ndichiona even the media team ZAP in all the equipment ichi cover the space.
ndakapotsa ndati wakomana ndingajoina sei zapo, but anyway we are in the revolution, nguva yekujoina mapato ichauya. Then wana journalist chingono takaona vachinyora vachisimbisa the people's agenda, wana Dr. Mandaza vachiposta kutwitter. We were very happy with that. SABC News, they were the first people to be at the venue, ne Zap Media team wachiita setup machinery yavo. Zimbabwe takakomborerwa, we are going towards the right direction. Then the main agenda yaive yekuratidza vanhu kuti takabatana. That was the most important thing chatanga tichida kuti Zimbabwe izive kuti tichiparidza tiri kwatiri kumativi mana enyika, we are focusing on one agenda. We are all saying no to 2030 abuse of the people of Zimbabwe. Tinoti pasi nayo, we cannot suffer kupusha 2030 with the agenda yekufadza atungwarara nana Chivayo nana Tagwirei. We cannot sacrifice the mass of Zimbabwe towards that agenda. Pataitaura tiri muzvikona zvanga zvisinganyatsi kunzwika, asi papindira political parties, aiwa tinoda kutendai all political parties, much appreciation, motitenderawo leadership yekwamunobva, moti nesu tiripo pakutsigira hurongwa hwenyu hune chekuita nekumiririra mhuri yeZimbabwe. So that was the agenda of yesterday's. Taida kuratidza mhuri yeZimbabwe kuti we are joining forces and we are moving on. Tine basa guru ratakatarisana naro, saka isi pano simba redu riri kubva pane 18,000 followers dziri pano. Rambai muchishare channel, ndimi varidzi with this platform, ndimi munotipa energy. Mukaona kwatinenge tichienda pozoita vamwe vanenge vachitikokawo, comrade Sarwaka uyai tishande tese pano, it's because of you guys muri pano nema administrators ema groups edu ne leadership ye ground force. Ndimi muri kudriver the people's agenda pano pa platform ye Zim Revolution. Saka patinenge taenda paya tinenge takamirira imimi, ndo saka tiwana support ne guidance from inbox kunamba yenyu ye Revolution. Zvamunenge matipa ndo zvatinoendesa kuvanhu. So that's our contribution yatiri kuisawo to the bigger picture of the revolution. Zvakawanda tinenge tichionesana kuti tave kufamba sei, since more stakeholders are joining forces. Kucommand ye revolution uko chakabatwa kuti dzvi. We stand with Commander Geza, General Chiwenga, ndo mazita edu atine duty to protect in this revolution. Then the leadership of political parties vane maplatforms avo kwavanotendwa nefollowing yeikoko, asi kana wauya kuno kurevolution watinenge tashandidzana nawo ndo watino mentiona. Then tine a lot of commanders watisingatsananguri mazita avo, asi zivai kuti we are marching on to Jerusalem. Zvinhu zvedu zviri kufamba zvakanaka, saka pamberi nerevolution, pamberi neunit of purpose. Then we have the advisory committee. Tinotenda we have key stakeholders in this revolution. Vamwe watanga tisingatarisiri kuti vachawana mukana wekuuya vachitsigirana nesu pano pa platform ye revolution. They are reaching out, giving us guidance kuti tikuonai muchifamba makadai, tiri kufunga kuti dai machifamba makadai. We are appreciating that input and advisory and guidance. Takamirira kupiwa nhungamiro, isu chedu toendesa kuvanhu pamberi nerevolution, pamberi neunit of purpose, pasi nezvigananda, pasi ne2030 agenda. Lomnyaka siyavangena. Whatever we do, let it be done in the name of the people. Tinotenda.